panguva ino inoonekwa kunzi the parliamentary proceedings yafanira kuitwa yesterday aiwa anotadza kuendera mberi nokuda kwekuti the speaker of the parliament akanga asipo. Panguva ino pabuda marumors nemashoko anotaura achinzi aiwa these guys vabuda vaenda out of the country kusingazivikanwi kuti vari kuenda on business purposes or on what else. Sana pina mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa these guys panguva ino vari kutya aiwa kuti ma-impeachment proceedings aiwa akamirirwa nevanhu kuti aimpeach mutungamiri wenyika according to the constitution nezvavari kuona paground kuti aiwa mutungamiri wenyika anenge ava incapacitated to lead the country. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Tipinda pana pamukozo anodanyora achiti sources say both presiding officers, Speaker of Parliament and President of the Senate are out of the country. Hence Parliament was adjourned. Domashoko akabuda nezuro tionoti aiwa ma-councillors, ma-MPs nema-senates yesterday vakanga vatomirira vatogara muparliament vatinoona kuti hapana chakazoitiwa noda kuti aiwa the speaker was not there. Mashoko anoonekwa kunzi panguva ino vanhu vanyatsokuona kuti aiwa this regime iri kunyatsokutya ine fee. Panguva ino vanhu vanyatsokuona kuti bombshell Geza is very powerful. Noda kuti vanhu vaimbomuti bombshell Geza aiwa hana kana simba hapana kana zvaanoita, but takuona vanhu vari very influential and controversial vakaita sana Mudhenda vakutotadza kutopinda aiwa mu these parliamentary meetings. Nonyatsokuonekwa kunzi aiwa vanenge vanyatsokuona kuti they are not ready, havakwanisi kuzowithstanda ma-questions anenge akuya achifaiwa nevanhu. Munze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pindai comment section medu munze mafungiro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.